Panguva ino ichakachaya mubato guru reThe Ruling Party ZANU-PF pakuonekwa kunzi aiwa vakomana veElders Council nemubato reThe Ruling Party ZANU-PF kuonekwa kunzi aiwa vakuru chaivo chaivo panguva ino they are no longer interested and havachatombodi the rule under ED Mnangagwa. Zvabuda pachina tinoona kunzi mukomana anonzi Geza panguva ino atova nemasimba kutodarika vakomana vana Emmerson Mnangagwa. Asati pana mashoko anobuda panapa achitaurwa onekwa kunzi panguva ino the situation yava tense. Tiri subscribe or like or turn the bell icon. Tibvira paindo yamacherecheros anobuda nyora chiti ZANU-PF Elders Council, there is a wider constituency of dissidents who are resisting Mnangagwa's 2030 anenge achitonga nonsense. If you think the opposition is opposing this agenda, then you haven't seen anything. Possibly, yes, is now more powerful than ED. Kwemashukana muda chitoko pana kuoposta mukomana Geza. Vaibuda turachiti aiwa panguva ino zvitoonekwa kuti aiwa mubato reThe Ruling Party ZANU-PF maleaders chaimo nemaelders aiwa kuonekwa kunzi vakomana they are no longer supporting mutungamiriri wenyika yeZimbabwe nehis 2030 agenda. Nokuda kwekuti aiwa people they really know the truth. Kubva mumashure vanhu chokwadi vachiziva but yangosvika kwa munhu anokwanisa kungostata up the fire, munhu anonge achikukwenya. Zvionekwa kuti panguva ino the rise of Blessed Geza auya akaexposa zvese zvaita kuti vanhu aiwa vachinyaso kumira pachokwadi. Zvakuonekwa kunzi mukomana Blessed Geza muchiona the police ichiissuwa statement yekutsvaka mawhereabouts ake kunyange vachiziva kuti ari kupi. Zvinyaso kubuda pachena kuti they are afraid of touching him just because they know the consequences of their action. Todze mafura ino tiri pamusoro pechitiko ichi zvatinoona kwamuna majara jesu anoda panapa mira vachiti aiwa possibly Geza aiwa is now more powerful than ED. Chinhu chashamisa vanhu. Bhera comment section medu mutise mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.